My name is Jean Mukoyi, and I'm the District AIDS Coordinator for Mutare Urban District under the National AIDS Council. So in terms of our hotspots, we have the truck stop near the Forbes border post. This is a hotspot based on the statistics that we are receiving from that area in terms of the number of new STI cases and new HIV infections. We also have other areas such as Gimboki, Sakubva, as well as Dangamvura. These are hotspots based on the data that we are also analyzing in terms of the number of STI infections, the number of new HIV cases that are being recorded in our facilities. These areas are also hotspots due to the high population density in those areas. Okay, and maybe what is NAC doing to help lessen those numbers of new infections in those areas? Okay, what we have in these areas, we are actually strengthening our community footprint. We have various models that we are implementing in the district. For example, we have the behavior change community motivators model, which is targeting men in the 19 wards of Mutare Urban District. So in every ward, we have a community footprint that is targeting a specific target group. So in addition to the behavior change community motivators, we also have the workplace model, which is complementing the behavior change community motivators model by targeting men not reached by the behavior change community motivators model. Men not reached by the BCCM model are actually reached in the workplace where they spend most of their time. So we see that most of the models that we are implementing actually complement each other. So in addition to the models that we are implementing as the National AIDS Council, we have also various HIV implementing partners, such as FACT. As you can see today, we've witnessed the DREAMS model, which is also coming in with the component of HIV prevention amongst our adolescent girls and young women within the community. All our community cadres are equipped with various HIV prevention equipment, such as condoms, such as HIV self-testing HIV kits. We've also equipped our community footprint with non-communicable diseases testing screening equipment, such as BP machines, such as thermometers, such as the glucometers to test for blood sugar levels. So all our community cadres are trained and they are equipped with the necessary tools of trade. And are people in the areas forthcoming? Are they receiving or collecting those condoms? Yes, people are actually forthcoming in terms of receiving the services that we are providing in the community. We see this by the number of referrals that is made by our community cadres, as well as the actual uptake. When we do our follow-ups at the various clinics, we actually see that our community cadres have referred a high number of community members, and these community members have also accessed the services at the facilities. Okay, thanks. Takatarisa munzvimbo ino yeMutare rural, tikatarisa nyaya yemanyu HIV infections, tunaona kuti ari kunyanyokonzerwa neatinoti multiple concurrent sexual partnerships. Apa tichitaura nyaya yekuwanda kweshamwari dzepabonde. Tikatarisa munzvimbo ino tunoona kuti tine atinoti artisanal minors kana makorokoza vanenge vauyawo kuzoshanda vachiita basa muno. Vari mukutandara nekudi vanosanganawo nevasikana vanenge vachitengesa bonde, ene kusangana tiri kuona kuti muri kuwanda new HIV infections muma-adolescent girls edu nema-young women vari pakati pemakore 10 to 24. Tiri kuonazve kuti mune new HIV infections akawanda. Aya tiri kunyanya kuona kuti pane ukama huripo pakati pemadzimai ava nevana vechidiki neatinoti the adult men, varume vechikuru, aya atinoti ma-intergenerational sexual relationships. Saka tikatarisa kuti munhu ati kurei uyu nemwana waari kusangana naye, tinoona kuti shamwari dzake dzepabonde dzawanda
uyezve mukana wake wekuti awane HIV unowedzerawo. Amwe mafactorswo like takaona kuti panga pane magaps in terms of engagement the faith-based organization. So as a priority area tiri kuona kuti if we strategically move towards our faith-based organizations, towards programs ikoko zvinotibatsira nokuti tikatarisa munzvimbo ino yaMarange traditionally I think vanhu vangangojaira kuti services mashoma, services hapana uptake, but ever since we started working with them tichiva integrate programs edu tiri kuona kuti zvirongwa zviri kutorwa zvakawanda zvakasiyana siyana ende vanhu vari kuzvigamuchira munzvimbo ino zvekuti going forward next year tinenge tine particular programs that are only targeting the faith-based organization nema-religious leaders kuti atibatsire mukudzivirira new HIV infections. Then takatarisa nyaya ye-pediatric art coverage, tikatarisa muZimbabwe yedu tinoona kuti tiri kulega behind a bit, and tikatarisa Mutare rural district we see, this is for Mutare district, the urban and the rural component, we see kuti tiri pa 61%, but now we have continued and strengthened my initiatives. When you look at we have a program yatiri kuita neFACT inonzi Space for OVC. Apa ndo patinenge tichitreka ana mai vanenge vakazvitakura tichiona kuti vana vavo vaiswa pa art here, vana vavo vaiswa pa neveraping for prevention here, vana vavo vari kutreka vari kuwana services here. Mai pavanononyoresa ku prevention of mother to child transmission, instead of kuti vanonyoresa pa 3 months takuti mimba payabatira mai ngavabva vatonyoresa kuitira kuti ipapo kana vatori positive vakusvika pamushonga tidzivirire kutapurana kweutachiwana kubva kumwana kubva kuna mai kuenda kune mwana. Tiri kukurudzira futi even the more involvement mu prevention of mother to child transmission, but tiri kuti mai pavari kuenda kunonyoresa baba endaiwo navo mononotestwa pamwe chete kwete kuti status yako ndo yangu. Chirongwa cheGirls Act chabatsira zvikuru mukuderedza new infections HIV ne-STI. Pane trainings nema-workshops avari kuita ekubuilda capacity muvanasikana nemadzimai echidiki maererano nezve-sexual reproductive health ne-HIV, transmission yachona, prevention yachona, even treatment ne-care. Saka tiri kuona kuti matraining aya vari kubva vaita se vari kubva vazvitarisa, vabva kunotraina, vari kutraina atinoti ma-peer educators. Ma-peer educators aya achano interact vachinokurukura nevamwewo vezera ravo muma-communities kuti ruzive rurambe ruchitenderera, rurambe ruchifamba tichisiya mwana tisingasiye anyone behind and no place behind.